Waive musuevale, kesi ndo kunyatsogadzirawo chikafu chakanaka naka nekuseta table nekubatidzawo makendure kuti zviite romantic akamirira murume wake Diva uyo anga ari kubasa. Diva akasvika achiratidzika semunhu anga akaita kufizuka nebasa uye achiratidza kuti pane zvimwe zvaimunetsawo. Akasvika nekutongotanga kucomplaina kumudzimai wake achiti kune macustomers ekubasa kwake anga asina kumubhadhara sekuvimbisa kwavo. Zvese zvaaitaura izvi zvaitoita seari kutaura ega nekuti mudzimai wake kesa atombozviteerera nekuti mupfungwa dzakesi aitofunga kuti saka murume uyo arongotanga kucomplaina nezvemaclient ko effort yese yandaisawo patable iyi asi kana kutomboiona. Kamuitikiro kaiita zvinhu apa kairatidza kuti Diva anga asitomborina kana idea kuti kunze kunei uye kuti mudzimai wake anga achitarisirwa kunze epi Valentine's Day nekupiwa present. Pave paye kesi ndiye akazototi kumurume wake Diva saka nhasi hamusi kutomboziva kuti iVale kana. Murume ndokupindura achiti ha zvevale ndezvevana vadiki izvo achiratidza kushayanya nazvo. Ipapo chiso chakesi chakabva chaunyana kuratidza kuboekana izvo zvakaonekwa nemurume wake Diva uyo akazozama kuda kumbojoka joka naye achida kuchinyevenutsa asi zvakashaya basa. Nekuda kwekuti Diva ana kurangarira zuva iro revale nekutengerwa mudzimai wake present vavira vakatozorara vatsamwidzana. Diva nakesi vakange vane makore maviri vapinda marriage. Sevanhu vanga vachiri kumavambo kwewanano yavo vakange vachiri pakudzidzana nekuziva zvinodiwa nemumwe nezvisingadiwe nemumwe. Saipapa kesi akatozozviona apinda muwanano kuti Diva yanga iri type yemurume uyoyo asingakoshese zvinhu zvakaita semabirthdays nana vale. Muchidimbu tingangoti Diva yanga isiri type yemurume uyoyo ari romantic wekuti anotengera mudzimai wake maruva kana kutenga machokoleti zvinhu zvanga zvisingori mari. Mudzimai wake kesi nechekurutivi munhu aida kungoratidzwa kuti anodiwa kuburikidzawo nekutengerwawo maflowers iwaye nemachokoleti kuendeswawo out kana kungobatwawo urwo kuvanhu vachifamba ndozvaaida. Asi murume haa wanga uri usiku utatu. Chimwe chaitozonyanyoita sechinotokonya nekubaya moyo wakesi kuona mastatus evabia vake pawhatsapp vachidisplaya zvavanenge vakatengerwa nekuitirwa nevadiwa vavo. Asi iye kwaari aingova masorisori chekuita pakange pasina kwaingova kugamuchira zviripo nemwoyo une bundu. Zvisinei zuva revale rakazopera haro ndokutongovharana zvakadaro mangwana acho ndokuedza musikana ndokuenda kubasa semazuva ese. Zviso zvevakadzi vaishanda nawo zvairatidza kunyevenuka nekufara kwazvo zvichingoratidza kuti nezuro wacho vanga vakaitirwa zvikukutu. Zvikuru sei chiso chabhosi wake uyo aitaura kuti akanga atengerwa a surprise car nemurume wake pavalentine. Kesi akazoswera ake achishanda mumwoyo make ave kungoti dai zuva iri rachipfuura vanhu varege kutaura nezvayo vale izvi. Sechishuwo chemudzimai uyu zuva iri rakazodarika haro. Mangwana acho kesi ndokudzoka zvakare kubasa aine tarisiro yekuti at least madzimai ekubasa kwake vanenge vasisanyanyotaura zvakanaka zvavakaitirwa nevarume vavo vanovada. Achisvika pabasa akasvikaonoti dhuma dhuma nevamwe gentlemen vaingoratidzawo kuti zvinhu zvavo zvanga zvakarongeka. Akaenda kwavari ndokusvikaonoti ndine urombo handwadzi shopi yedu haisati yavhura tinovhura na 8 o'clock. Murume uyo akanyemwerera hake zvishoma achiita kakumunang'anidza ndokumubvunza kuti zita rake aive yani. Kesi semunhu anga abva kumba aine kakutsamwa semunhu anga akanyimwa present nemurume wake akapindura gentlemen uyu nekarafu achiti mukwasha ndati hatisati tavhura chimbobudai panze. Panguva imwe cheteyo yaainetsana nagentlemen ava bhosi vake vechidzimai vakabva vapinda ndokubva varatidza kuzivana nemurume waainetsana naye uyu. Pakazorohwa maintroduction mapfupi zvavo bhosi vechidzimai vaiva kuti kumurume uyu uyu ndipa wangu anonzi kesi ndokuti kuna kesi uyu ndiye murume wangu. Kesi akamboita seabatwa nenyadzi zvishoma nekuti akanga asina kuziva kuti ava ndo vaive baba vemusha murume wabhosi vake. Asi panguva imwe cheteyo munongoziwawo zvinoita pfungwa akabva afunga kuti saka ava ndo baba vakatenga purezendi yemotikari pavhale. Nechemwoyo zvakare akabva ati ya ava ndo vanonzi varume woti kusvika pachiso wogoti kusvika zvakare pahomwe. Palunch hour kesi akatandara zvake nevamwe vake pakatanga kutaurika karunyere kupeke kuti murume wabhosi wake waanga aona masikati acho anga auya kuzobatira nzvimbo yemudzimai wake uyo anga achazomboenda kulive kwemwedzi mumwe chete. Muchidimbu zvaingoreva kuti kesi anga akuzoshandidzana nababa ava ari pa wavo kusvikira madam bhosi vadzoka kulive yavo. Sezvineiwo karunyere kupaka kaive kechokwadi mangwana acho kesi akatotanga kushandidzana nababa ava ari pa wavo
Akava kumbira ruregerero nekarafuka akambova daira nezuro wacho pavakasangana kuseni asi baba vakaratidza kusanyanyoita anya nazvo. Vavira vakazoti kurukure zvishoma maringe nezvebasa baba vachiudzawo kesi zvaitarisira kwaari iye wacho achibvumira. Asi vari pakati pekukurukura kudai pane chinhu chimwe chete chakacherechedzwa nakesi pamusoro pababa ava chaiyevedza asi akatadza kunyatsochinongedzera kuti ichi. Akatadza kuziva kuti raive izwi ravo here kana matauriro avo kana kuti chiso chavo kana kuti maziso avo kana kuti dzaingovawo pfungwa dzekungofunga kuti ndo baba vekutengera mudzimai wavo mota zvinova zvinhu zvaiye murika. Mushure mehurukuru iyi kesi akazobuda hake muofisi ave nekamwe kaconfusion kaaitadza kunzwisa kuti kaibva papi nekuti mainstructions ese akapiwa nabosi vake vatsvava akanga amanzwisisa. Mumazuva akazoteera acho vavira vakazotanga kushandidzana havo zvakanaka-naka asi pakushandidzana apa pakati pavo panga paine kamwe kanhu kaisanyatsonzwisisika kana kutsananguruka kuti kaive kai. Murume uyu ane kamwe kamuitiro kaaita sekuti aigona kuti akaona kesi akachena ongoti today you are looking amazing uyewo zvakare munhu aingotaurikawo naye nyaya dzingori general even vanhu muri pakati pebasa sekuti dzimwe dzenguva vaigona kungotanga kutaura zvakanaka pamusoro pemudzimai wavo zvairatidza kuti vaimudisisa samari nechemwoyo kesi aibva angoti odai baba vekwangu vachiitawo sezvinoitwa nababa ava zvekurumbidza mudzimai wavo nekwaasiri. Manheru paaizoenda kumba kwake kumurume wake aibva anyatsoona musiyano wababa vaaiswera navo newemurume wake diva izvo zvaibva zvamusvota kusvika pekupedzesera. Nerimwe zuva riri birthday rakesi aenda kubasa akasvika kunotambirwa nemaruva pareception anga kanzi happy birthday. Akafara kungofungawo kuti murume wake diva anga amurangarira pabirthday rake asi mushure mekumacherechedza maruva aya zvairatidza kuti anga amatumira wacho anga asina kunyora zita rake. Dzai time maskat kesi achifungidzira kuti murume wake diva achasenda meseji yekuratidza kuti ndiye anga atumira maruva. Murume wabhosi vake akabva auya paangari achiti did you like your flowers. Musikana akarohwa neconfusion achiya kuti odaira kuti kudini kuti zvaive pachena kuti baba ava ndo vanga vamutumira maflowers. Bhosi vakabva vadzimura runyararo vachiti asindaposakane nhasi harisi birthday rako here happy birthday ndinda kutengera maflowers as a small present. Vakabva vaenderera mberi vachiti ndakanzwa that day ndichitaura pamusoro pemudzimai wangu ndichiti anofarira zvinhu zvakaita semaruva nemapresents. Yobva wataura uchiti unozvifarirawo zvakaita semaruva asi murume wako haanyanyobatikana nazvo ndosaka ndangoti rega ndikutengere. Baba vakabva vaenderera mberi vachiti sa birthday girl kudai izvi if you don't mind after a week I can take you to a gallery exhibition then umbono refresha mind yako no strings attached. Vakadaro vachimubata ruoko zvinenge kakumusimbisa ndokubva vaenda havo vachisiya iye kesi wacho arohwa nekamwe kaconfusion. Apa chaimupa kaconfusion kufunga kuti oenda here kauti oregedza. Apa netuhasha futi twekuti murume anga asina kumbomutumira meseji yekuti happy birthday kubva makusenese akabva angoti rega ndiendei. Vavira vakazoenda kugallery exhibition kuye kesi akafara kwazvo. Tambo dziye dzanzambonzi no strings attached hamino kuti dzakazobatana sei ndokusunganidza vaviri ava nemutoo usiriwo. Pauviri hwavo hapana akataura mazwi ainzwika kune munhu asi zvavakaita vakaita mukuwirirana kwemwoyo yavo zvekuti vakatombokanganwa kuti vese vakange vari married. Mapedzero avakazoita zuva iri handingade zvangu kumataura asi rega ndingoti mumwe namumwe akazoenda kumba kwake musi uyu yaive Friday zvichireva kuti vavira vaizosangana zvakare kubasa musi wemonday. Mukuzama kuuraya evidence kesi akapfuura nekumba kwesista yake achida kuitira kuti murume akazomubvunza kuti wanga uripi anongoti ndokwandanga ndiri. Ari ikoko zvakare akabva ageza nekuchinja hembe achida kuitira kuti perfume yabhosi wake yanga iri strong isazonzwika pahembe dzake. Kesi akasvika kumba ndokuwana aikaka munhu anga achifungidzira kuti anga akanganwa nezvebirthday rake anga atomuitira kari kasurprise dinner chaipo. Musi uyu akanyatsobatwa samambokadzi chaiye nemurume wake diva izvo zvakatomushamisa nekuti aisambodaro pesapa. Mukadzi uyu akatanga kunzwa kunyara pamwe chete nekuzvishora nekukungura zvaanga aita masikati acho asi zvakange zvisisagadziri. Vari pakati pekudya kudaro diva akabva audza mudzimai wake kuti mukana waaimboaplyira wekunoshanda basa rake remaoko kunze wakange wamukira kugermany saka anga achazoenda ikoko ozodzoka achitora mudzimai wake kesi kwapera 6 months. Fast forward diva ana chakaipa chaakazombobata pamudzimai wake akazongoenda hake kugermany kwake ndokusiya mudzimai achingozvendera kubasa.
Ikoko kubasa, vose vechidzimai vakazenge vadzoka panyanga, zvichireva kuti murume wavo akanga asisauye kubasa. Asi naiwaya mafoni akazoti kuuyaya, vaviri havakazokonektana, ndokutanga kuonana zvakare muchivande. Zvavaiita pese pavaisangana, handingade kuzvitaura, asi zvinonyadzisa kana kuti ndizvitsanangure. Dzimweni dzenguva Diva iPhone achida kukunzwa kuti mudiwa wake ari sei, asingazive kuti paiPhone pacho anenge atori neplaceholder yake. Pakanguva ke 6 months aka Diva paanga asiri kumba, vaviri vakabva vaita semombe dzasairirwa mumunda. Iko kushaya ruremekedzo kwacho, dzimweni dzenguva Kesa aito invita chikomba ichi kumba kwake na Diva voita zvavanoita chikomba chozodzokera acho kumba kwacho. Manje zvakazonoitika pamwedzi wechina kwasara 2 months chete dzekuti Diva adzoke kumba. Kesa akazonobata pamuviri pababa. Panzvimbo yekuti vaviri avaonerane padambudziko rakange ravawira, baba vakabva vatanga kunakurira Kesi mhosva. Vachiti iwo inga wanonozviziva kuti ini ndine mudzimai wangu, anova bhosi wako, saka sei wakazosvika pakuita nhumbu. Gadzisa nyaya dzako wega, usandipinze madziri. Ende kubva musi uyu, baba vakabva vatodisapia nekubloka Kesi kunhamba dzavo dzese. Kubva musi uyu, Kesi akatanga kuzvipinza mukoti yake ega, achizvitongesa kuti zvichokwadi akazvipinza mumatakanana esai. Nekuda kwemaruva chete akatengerwa nababa ava musi webirthday rake. Akatanga kufunga zvakare kuti odine nhumbu yake iyi, nekuti mazuva ekuti Diva adzoke kuzomutora akanga ave kuswedera. Pekupedzesera pfungwa yaakazongobuda nayo ndeyekuti panguva yaidzoka Diva, dumbu rinenge risati rakunyatsoonekera, saka aizongotsvaga nzira dzekuti zvizongoita sekunge ndeyake. Nguva amhenuka kunga kubhururuka kainoita kana uine dzimwe mhosva dzako dzinobuda pachena nekufamba kwayo. 6 months dziye dzakazongosvika pakukwana, Diva ndokuya kuzotora mudzimai wake sekuvimbisa kwake. Mumashondo mashoma akateera acho, vaviri vakamirira kuti mavhiza avo ekuti vaende abude. Mumba mevaviri maive nemufaro usingatsaurike. Zano raKesi padiki nepadiki rakange rave kutobuda bhobho. Musi wavakange vatorongedza masuitcase vave kuenda. Mukupedzesa kurongedza, Diva akanonosangana neimwe tsamba mudraw raKesi yairatidza kuti akaenda kwachiremba kunoitwa pregnancy test, ikabuda iri positive mumwedzi miviri yapfuura yacho. Diva akavhunza mudzimai wake chirivo chetsamba iyi. Iye Kesi ndokutanga kungoti ndandanda achitaura mabecause. Zvakabva zvangobuda pachena kuna Diva kuti paanga asipo mudzimai wake ane dzaakatosara akatsikisa zvikazoenda nepamwe. Mumba mevaviri ava makaita rimwe bopoto rinotyisa, asi Diva akazokurumidza kuzvidzora. Haana kuda kuzoramba achipopotedzana nemudzimai wake nekuti akanga ave kutya kusiwa nendege. Akazongonotora suitcase rake ndokubuda ega achisiya mudzimai achichema. Kuburikidza nenyaya iyi, ndine zvinhu zvishoma zvandingangoda kuti madzimai adzidze. Chekutanga, mambozvoona here kuti baba vavo vaichiviwa naKesi kuti vanotengera mudzimai wavo mapresents emotikari? Ivo pachavo vanga vasina kutotendeka kumudzimai wavo. Kunyangwe zvazvo Diva anga asingatengere mudzimai wake mapresents, asi anga asingaite zvegumbo mumba gumbo panze. Chechipiri, mambozvoona here kuti Kesi akarasikirwa nemukana wekuenda kunze kwenyika nemurume wake nekuda kwemaruva nekungoendeswa out musi webirthday chete? Ndopa zvakatangira. Ndinozviziva kuti zvinobhohwa kuti zuva rakakukoshera rinogona kungodarika mumwako asingarioni. Asi kune vamwe vanhu vanodzidza nekuona, saka iwe zvaunoda kuitirwa nemumwe wako, zama kumuitirawo kana kungomuudza kuti ndoda kuitirwa zvakati nezvakati, asaite zvekufembera. Kozoitawo situation yekutoti zvikwanisiro zvacho zvinenge zvisipo zvekutoti utengerwe mapresents acho, saka unofanira kutongonzwisisa kwete kuda kukompeya life yomumba mako neyekumwe. Kozoitawo kunana baba vari pano, kana zvikwanisiro zviripo pamazuva akakoshera madzimai enyu, vatengereiwo zvipo. Ndatenda.